Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Tanga tipenzero nyaya samara ziri kudire pacheni mukadzi wako sirunya ada kudire pacheni umuda here vantu vauchada asingazvizivi ndobva wachibva iwewe unotaura nhama dzako bvawaudza nawa kuti ndoda kupiwa mari akaziva sei vakawanzwa nemaraini vakakubvunza iwe wakazvitendera zvitendererei usingadi kuti vazive zvinhu zvekuba kwako zvinoratidza kuti iwe chese chaunoita hazvina basa kuti wabatsirwa unofanira kuzivisa mukadzi wako kuti munechimwe chimwe chete mari iyoyo yawangopuhwa iyoyo ndeyenyu mese nekuti havakasata zvekutsvaka kuti vazive kuti iwe wakaana bhuku vako asi iwe wakashandisa mari iyoyo zvisiri izvo mene zvawakaita nayo vaifanira kuziva chese chaunobata nemaoko kana vadzimai anofanira kutoziva uchiri muda mukugara pake pake maazogadziswa maamese kusema wazvikura dai makagadzikwa musati mawaya kudai musati maisa samuo madzimai bhosi pandikakwira kudai nyakakwira kudai ndekuti amwene vangu vakayapfumba vachiti handichada nezvo enda kumba kwenyu amwene vangu varimo amaiwe aisi problem yako mukomana vapinda maona chitaurira yamire chechipiri gara yapamai nhasi nanafara sekuti nyaya iri kungopera chete sina kudzwa mai zvina mai ai kuti nasabva wapinda pamere chechipiri ekutanga mai vangu varimuka vairamba kundoora yekutanga nyaya yekutanga amai ava ndinotiri kutoziva zvakanyanya vairamba chi muroora neperame munodari vakaramba muroora vave chipiri vakuti iwe vakutandisa
ndakafonera baba vangu kuti mukuru mwana wenyu anotsamura. Kechipiri makati chii ina musabhegi renyu ndorine rinondidzungaidza irori wati musoro tikugonera kuisa kuti bhegi ikoko nakungaira ndakati ndikukumbira munditumiro munhu aidha muzadzi yenyu kana kuti mwana wenyu musikana auya azogadzirisa nyaya dzikuru dziri kuno mashure makunge uya auya achitaura nyaya dzake ndakati nyaya dzako idzika idzi dzekuti maparadzana imba ini nandidzikwanisa tinotodana atete nanasi. Saka mashure mezvo mani nyaya idzi takanga tatombodzitaura mumashure kare ndikati uya kuramba achindishungurudza mukomana ngaabve pamusha apa atsvage kokunogara nomukadzi wake. Vakoma vake vakauya nomunina wake vakataurirana muro rangu akandikumbira kuregera ndakati aiwa ruregero ndazonzwa ngoro asi chimboendai kune vedzinza ndakuti ndiri kutaura kunge muri kundidheerera sekuti ini ndiri munhu womukadzi chitoranai nomurume wenyu muende kune vedzinza. Zveshuwa vakataurirana vachibva vadzoka handina kuvafurufushaba ndakazofonera mukomana mukuru ndakati iwe muri kufungei nenyaya iyi. Mukomana uya akauya akataura navo vakataurirana zveshuwa uya akapiwa mari yokuti chitsvagai pokugara panoti penyu mubve pamusha pevaridzi parege kuramba pachingotaura ndakuti nyaya dzake mukomana uyo dzakawandisa ndikada kuchitaura koimwe ruregerero maikumbiro nemungoro vakuvaregeri dzimwe nyaya dzachangatozitaura nyaya yokutanga uyo akatenga mafuta asvika kumba tichidya majazhu kuseni kwacho takamuka tikabika sadza nevazukuru vangu tazosangana kunoku uyo akatenga mafuta ndokubva apa vana vai ndokubva vanipa mafuta ndakati komuri kundiremedza bhegi imamusi kutakura zvakanzaiwa takuenda kumbakadati ndikati ndobva ndatora mafuta kuisa bhegi ndobva ndaita sei zvangu ndobva ndaenda. Vana vakazouya manje vachitaura kuti ava vanga vachinetsana nenhau yemafuta aya. Mafuta aya achinzi iwe uchanorara naamai vako awanga usingafanirwa kutenga mafuta usati wauya kuzokutitaurira. Uyu ndopaakauya uyu ndobva ndamubvunza akati nhai ko kutaura ikoko asati ukadzi wako haana chaanoda kuti ndibata zvakanzi amai ilangweji yavo yavanongoseenzesa. Pandakatengera mwana bhegi rekuchikoro ndozvavakataura futi vakati ucharara nemwana wako ndakati saka iwe uri kuona zvichiita here uri kuti udii navo vana vai first village timugara navo ndokubva ndobva tanyaradzana. Pana amai vepanext door vakazomukumbira uyu mwana wechikoro achiita fomu 1 pajiti zvakanzi mwana uyu kwaakubva ukokuru ko zvakadii kuti mwana uyu auye ndigare zvangu naye ini handina chandinoda paati asi mumawikendi anenge achidzokera kudi nambuya vake haminozi vakataurirana kuti kudii nomukadzi wake mumashure monge aita sei. Mwana uye ngitini uyu ndopavakati iwewe amai vako naivo amai avo kukumbira mwana ndamukungai kwakati mwana wavo akaona mwana mukomana ndova ucharara navo. Ndakati apa ndaenda kunhamo yanzodzi yangu kumazowe ndakati nyaya dzenyu dzikaiti ndozodziona ndadzoka ebendeende kwandikuenda chibva ndaenda ndadzoka muroora wangu akauya kumba zveshure akagara zve3 days haana chaakataura ini handina kuchandakaita sei chandakataura. Takazoti tiri kumunda akabva atanga kudinikira takati amai kama nyaya idzikaidzi handiri kutaura nemi izvozvi zvina ndakanyarara ndanditomirira kuti ndichauya kwadhadhiye ndozobvunza kuti ko idzo nyaya dzaunoti kana pataurika nyaya woti ini ndicharara nomwana wangu pakuita sei. Zvakanzi saka muchauya rini kuzogadzirisa nyaya idzodzo ndakati pandinoendapo patichaita sei inini ndakazoti uya akundibvunza kuti muchauya rini kuzogadzirisa nyaya idzodzo
naona mwenye usafiri na naye amedai kama ile ni mkuuza fulani. I'm sorry, Dad. In your Victoria, I'm not going to do this. Nyaya ikuti ni 4 years yaitika. Pa 4 years yaitika ndakainzwa ndani 3 months ndainzwa. Unyamuka kumbira regere ndi. Nyaya ndakakumbira regere. Ndakashidzwa nabamukuru wangu mukoma wangu. Ameniwe ikunu kwabhingu. Ndakabva ndaenda kwabhingu. Ndakatanga kukurukura nyaya dzinomaonekera ndaina. Bamukuru wangu vakandibvunza mumo wakati. Ndakanzwa kuti amenini vakati ucharana ndakatanga nyaya kuti bamukuru nyaya yekundinetsa. Murume wako akadzame ndanzi ndakati ndicharana amai imbondibvunzirewo murume wangu kuti zvakataurika here kuti hazvino. Murume wangu akabva apindira kuna bamukuru akati inini mukoma amai ndakaenda kumba vanondibvunza nyaya chero nyaya dzanokandibvunza nyaya yekuti pamwe ndakaresha kutaura asi ndikumbira ruregero kune mukadzi wangu kuti sori zvako ndakarudza amai nyaya isiri ende zvisiri izvo zveshuwa. Murume wangu nyaya yekuti hanyaya isinyaya mafuta inyaya yekuti vana vakaya kuwikendi vaya kuwikendi vakudzokera musesanzi mwana ndakamurongedzera hembe dzake ndikati chiendei kwagogo mwana akaramba kusimuka pamba ndikati nembamwa kuvana vakuramba kusimuka pamba akaita sei hapana akandipindura ndofunga baba mwana wakasimuka ndobva wati vana handei ndikati koti makuenda kupine vana zvakanzi ndakuvaperekedza ndikati makuvaperekedza nezuro futi makarara kwabhini tasemoni pani papa enge iringo yezhizhi pana pane basa zvakanzi hapana akapindura ndikabva ndatanga kutopopota ndikati tasemoni basa riri pano nezuro makarara bhini asi kuda kurara here futi kwaamai venyu ndomushoko paindikapindura inini semurume anga ari padistance pana pane paimba iyi akabva adzoka ndobva wati kudii ndakabva ndakamba ndakanyarara ndashandikata sei chandikapindura saka bamukuru atibvunza murume akandipindura regero ndikukumbira mukadzi wangu regero mashoko andikaudza amai asiri saka nyaya yeyagaika ndokuregero andikumbira amai kuti bamukuru akabva kuti mukadzi wangu neni tiendei kuna amai mukumbiro regero panyaya dziri kuitika ndoregero andikazokumbira kuna amai. Bamukuru wangu akutuma. Bamukuru wangu ndo angandituma. Ngai kuti ende mukumbira regero ndimata. Wakati ende mukumbira regero kuna amai. Aifanga kumbira regero para ni kuna amai. Ini bakuru ndo wakati enda ayo says bakuru enda pamudzi ayafana wakuna kumbira regere ati penini nemurume wenyu mamaida ndinaikumbira vaikumbira nechikufire chii semunhu ndatumwa hapana zvandaikwanisa kuita mimi maifana kuti kuiendaitira rodi akashama okumusoro nokuzasi taurira amai ake zvisei bakuru akazvirapa vati madzimai avo neni tisi kumbira regero ndakangozvitaura izvozvo kuti inini handizvabva ndangotaura nyaya murume wangu ndiakatoitomainoziva here kuti ukakumbira regero waguma nyaya ndinozviziva asi vakandimanikidza kuti endai chete nekungera namegurei isisi tekuti makaguma nyaya notudi vakazvandikaiti nokuti ndakatoudzose mwazvo ayo kama nasayo dai ungakumbira namai tile dia kufanya mashoko wazi Wamuno nyimbo kuna maino. kuna mazungumzo mbele jangi mtani nyaka tunga yakufanya hiyo iyo zingi ndizo libata ndiro rozo wakaika na mimi iyo uramba kurumuka kuna amai ukangaisa vamwe kuparira mhusa pachivanhu kuparira mhusa vamwe iwe wakatisa kuti imvi nemupa amai usingatauri chokwadi amai oindira kunyangadza kasi kwamuri hazina kuipa muri kukohwa izvozvo ndakatozvitaura ndakati chibva imumusha pamusha pedu apa nokuda kuti urikupara dzese uri kuparira vamwe iwe unotodzvinyu zvako usina kana gushi nokuti kana nhasi ndakapindokuda chakati hauna chaunoti saka itosumukai kana nezuro paakauya ndakamutaura kuti krisi rongedzai mubve pamusha akapiwa mari nemukoma wake kukugara kunzi chitsvagai penyu pokugara nokuda kuti ukunzwa zvekutaura ndokabvunzai kuti mari yacho akadii mabva ukame inini kugara village wani ndogara village 10 asi ndiri mwana wakwatati village 10 kwamushamba kumasinze vanenge vari nakukohwa andiri mwana wemere ndakatombozvitaura hana kuda mushamba vana
inini pandiri kugara pa 2008 ndopa ndakasiyiwa namai vachienda kwabhiru ndakabva ndasiyiwana nasekuru aiwa namai pana asekuru hapana inini ndakasiyiwa pamusha kwamai vada kuti ubva papo ndopa tikuzvaisi takatovapo pa 15 years tichigara papo uyu mukadzi wandinaye awe chitatu tichigara papo aiwa ari kutsanangura awe chitatu chivande pane zvaari kutsanangura awe chitatu tichigara ipapo tikati apapa uyu mukadzi akauyawo papatambuka kudari we avanzi avatopiwa pokuvanga namkurunga kuti takatokanya tichina kadzimimi makaipapo apo saka mukadzi takamboti takura chinhu zvenyu yomukadzi nyaya yaitiso aiti inini panapa ndakavanga handii makavaka imba yenyu pa tikatovanga varukaramba mawera mai kana akapunza imba yangu vachibva mugara pai vakayauka yani munomusha hapana munhu aita mishanitari mune barike pamusoro imaabarikandi inini ndandisati ndapedza kutaura ndakasvika mumusha inanhahwa ikwabhini hama dzangu dziri kuno kwadadzi ndakasvika muroora uyo anosara vavana nevanhu anoonekutamira amai munedambudziko nekuti apasa kufungira mwana iye haana chake chaanofunga muupenyu hwake asi kuti imi ndimunomufungira pamusoro imundidziwa zvakanaka imini ndinokufungira zvokuita muupenyu hwake nokuti kana imuchiti munogara kwamunogara iye achigara kwaanogara anofanira kufunga zvinhu zvavo nomukadzi wake vari vaviri zvisina imimi mukadzi but mimi kubva pamukadzi wechipiri wewa mamuri mukati menyaya dzipi mukamuramba nekutanga wechipiri makamuramba ndimundani mukati aiwa uyo aite nhasi aiwa nyaya dzacho kana munhu amudzimai auya pamusha haangobvazvimanga bcause vanenge vatova amai vokuti vachengete musha but mimi ndimukuramba uye uye ndimi makamuramba mudari kati aite masara amai muupenyu hweimba chirarama sezvo muine varume venyu amwene venyu zvamukamuchita navo zvavakuita ndatozodaikuita here vaikutsvagirei chine manetsera munoita ose musingazvigoni tsvagei pakita sei mimika akasvikira pokuti handi munogara kwabhini munogara kwabhini renyu iri rake kana singasvika kwabhini korenyu da kusvika madhadhiya sei garai kwakwenyuka dzidzaiwa amai nosaka mukuona misha ichitumwa nevakadzi uyu typical of one mukadzi ada kutonga misha miviri hatitendere zvakadaro ipai vana freedom mudaita hwemombe ikupfuura isvika ukatendeuka yake nobata rimwe imi ngai hatinodaro izvo ine mutonga kwabhini kwabhini hamuna mushe kwadhadhiya kumba kwani kumba kwani kwadhadhiya vadhadhiya ndokumba kwababa wangu ava kumba kwababa wangu ndekwabhini kwakuti dzimbo rakari tese harisviki kwasine varume vangu amai uyakapa basi musho wase iwe shamwari ukumbozviona here kuti urikupedza nguva uchiwawanunwaka enda kumastands iyi stendi amai ava vari kuramba vanosimba nekuti vari kuti ndoyavo vanongowadzwa kuti ndokwandotonga iko vagere pabhini havatonga ipapo kubva tine urongo kuso asi zvokubva manje kuti tane 15 years tobva tiita zvokumhaswa kunzi ipapa totowerana kuti nhasi uchibva mudari matama pamba paumbawanaasekurati uchazobvisa mombe chireza ukuchengetwa kwanaasekuru achangoibvisa ari kuchengetwa ukuchengetwa kwanaasekuru ko iwe wadinonokuwa stendi yako ini maonero angu nedare rineka ndanotunga musha mako dai uchitunga pamba pana amai musha mako ndimenyuwa uko kutunga nokwanaasekuru kuchangani ndomunhu ari 15 years akuswako ini akutokotarisa tumve inoona kushamba patinoita seapa
kubva pano padare rinoona mushamba ochanzi namambo pakupuhwa vana ngaakupowo stendi yako amai ane stendi ka ende unovaka mustendi waamai vavo ndounonzi mushamba wako majima nguva tadzokirana takarambana nababa wevana nguva yakareba ana atezvara vachibva varamba kuti muno hatisi kumuda pamugumo wavo ndopatakatsvaga nzvimbo batawana nzvimbo kuti takarambana pamusana takadzokerana pamusana pokurwara kumukomana ndo zvakaita kuti tidzokerana nababa vake ivavo ndopatazotsvaga nzvimbo kuti pabhini achiri kurwara rekomana ewa izvona zvisai pfungwa dzenyu pacho zekuti akarwara sei kuona kuti pfungwa dzenyu dzokuramba dziti pamwana wangu handibve nekuti ndakatambudzika naye zvisai pfungwa dzenyu taurira kuti akapiwa mari nzikutsvaga ipenyu vakatotauraibate unoga kana mukoma akamupa mari yekutsvaga zvinhu kana sabhuka achitengesa nzvimbo iyo arikanganisa mwana ane stendi yake kudhara naye baba wake ngaidonongaka mumushamanga unobara imimi amai uinde kurugotoa une vamwe makomana ngaidonona sabhuka kodzi musavharira navaka kamusisi pemimi vanobika sadza kusope gore renyu muzozvizva vanokuikai muri pasa saka usasasamure vana stereki kana kwavada zvakanyanyisa munhu anofanwa kuita zvikara zvimiririri iwewe kumbira regere iwo hanhu unoshana kumbira regere undi akanganisa amai akanonyepa stereki kumbira regere amai avo kumbira taura mai pane mazwa yandichitaura aya ndichinyepa asi mushande kana zvakakodzera kuya wabhini moya wabhini madhadzi amuita sezvenyu mubva ndati mune muchitonyoresa wiri zvamuri kundiita zvese amaitereurikuona zvakuita zvamaiya ndo zvavaita kuti mudare rekutano mwana we vanenge vachimu izvo zvakaramba nemukadzi vanenge vagara zvakanaka chavazikuda mukadzi airi pamai tokuramba chikutsura matsura ataikuiteva masungatenzani muroora munhu munofanwa kuti zvinhu zvemwana wenyu nezvemuroora wenyu kuchiwirirana makafumuka nezvinhu imimi kuti akuparira mhosva mwana aparira mhosva nyengo yaparwa nawe kasana venyu nange vasi kuparira mhosva vachangobhadhara pamwe chenani naye isarudzo ndenyu asi mukombe kana wakakomba zvakadai kana ukada kumutosanidza kutakura mvura yakawanda ungatakura wotoupunza motikara imwe mbeu iri mukati ndio motikara kuti mugone kuti asi kuwana mamwe mukombe yakanaka zvino handisi zvakuda kuti mukombe wakaipera kana kuti mukombe upai pachisipiti wenyu ndiopi inini zvatowa kwavari vana vangu kuti kana vakati havakwanise kuuya kwandiri inini ndingaitawo sei matimi ngavake ndikuti ini ngachinotsvaga stendi kuna mushamba sabhuka maita vana ndokupi saka awaiti endeanomusaina shama mukadzi wako urumuda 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 mukadzi wako sumuka inyama napedza ne muroora ndiye pamusoro mangu mune murume uyu murume anowana kutumi nangu ana kutumi patikadanana takati chaibatira vanochengeta vana asi ndakamudzati ndikwanisa wangu mwana wanogara naye hwandi mumwe achakura zvatombowana gore rakapera paseri ndofunga takambonetsana naamai pamberi pasabhuku wakati vana vako handisi kuvada ichiteerera ava wabvise mupicha imba yako ruida here ndikuti kuti mwana wangu zvozvikumbako akatodzingidzwa usati achiteerera ka imba yako anochida ndiyamuno murumo ava vange mupinduro wavo handifuni zoti vari kubva upi asi amai vavo iyi nyaya yemba yaisi yavo ndozvatovezotsanangura ngavaramba vari amai kana uda kuona rukudzoka ngavaramba vari amai wirirana imba menimi uye mufanira ndosangana naye wakawanda steri andangasiaaga mari kuti anotsoka steri musango unosangana naye kakawanda ndinoshamisika kuda kuti dambudziko rei
munhu anochera kwese kunonzi kuti kamari anenge aripo chete chiine mufanira usanyanyoenda kwavari stereka aiwamuroora kuwirirana kwachona ndikokuti ndinondosvika iko kundosvika wakarara asingazokangana muchera mvura nemuroora kuwirirana kwachona kuri parefu dai ndinondosvika iko kundotanga kundobatsira mabasa kuti pangavana huni asi kwabatanidza senhama yavo itokumbiro ndechekuti muroora neamweni ngadai vachiwirirana kozi dzimwe nyaya dzinoita kuti ndizotaura naamai ndenyaya dzekuti ivo havataudzani kune mwana anogara naamai ko anoda zvekutyoro inini ndikatotsvaga ndosvika chinza kuna chikafuta mwana chikoro ndotanga maputi kuti ndiende nawohayi hawawirirani kana kuti iye anongoti mari iripo asina handikwanise kuenda tora mwana wako ari kunama yavo chengetera uyo ano vana vake tora vana vavo vachengeta vese chete mwana wako akataka munosarindirwa munodara ane 2 years saka iwo vaipagwa kuti mwana handikwanisi kukupa iyo chinzwa mwana ndewako inotora mwana wako iwe naamai vakura amai amai ndikutoti ambuya asi kutorera muzukuru kuti vapei aiwa nakumana mwana musaita goda amai ndikuti ninene mamurongedzera zvinhu tikutorera ika adzidze responsibility ngaachengete zvinhu zvake wega kana vana vachida huride vachida kuda kuna ambuya ngavaende kuna ambuya uchitorana nako achasi chawadya iwo ndochidyona umwana wako kasichengeta kuti amai vako umwana pamutoko tokumbira kudaro kuti vese vana vacho avatori ndigare navo pamwe upenyu hwangu ungatwasanuka tora vana vako uchengete wega nekuti zvokuchengetera vana vemukadzi wakadzisa mwana pachikoro kunyanya uimirwa wewe ati amai mwana vakataura ari pamutoko ndazoenda pamutoko vakatotadza munoendesa kuchikoro panotori nechikwereti kachiti ndakamubvunza uyu vatoresa mwana transfer pamutoko takati mari yokunobhadhara chikwereti chakasara pajiti unayo here nemari yokuzobhadharira mwana kuchikoro kana kuti pamutoko angara nani kune mukoma wake ayamsiyari ini ndangoti mimi makura asi kutorera kuti hamugona kufidhayo makura zvirai mwana kune mukomana chengeta vana naamai wamutoko chimbomusiya isisi akuna baba vake imimi ndikuona fise nyika ngairege kuremerwa naamai ako ndo amai venyu tinofanira kujaira munhu nekarekta yake yanani handizvo zvaari ndo zvaari mudzidzei kuwirirana naye ndizvo ende mugara zvakanaka ndinokudai musi wa 25 kutiudzwa nemukugara sei vaise musi wa 25 vanotiudzwa nemukugara sei varidza kuuya kutera kwapini anokudzokera mumba makwe